Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Alhamdulillah, kuba robindo simba chaishi. Tiraiti ni chiri chando chemuno michiri kupera. Chando chemuJoburg, South Africa. Cape Town. Cape Town chakawedzera. Tasvika kuno takaona nyika yakachinjana. Kuno tasvika kuziva kuti kwakaita sei. Kwedi tinotesera mvura November na October. Kuno kuti kuiwana June. Saka kuno kune chando. Anditi. Igugwa aiwa kwakanaka. Anditi. Tinotenda sekuru. Ndikuona pane mukoma vati aiwa ndakanzoti nasekuru achapula muri kuyameseni ndinoda kutobudawo ndichibatsirwa mambotaura nehere muzukuru muzoti dambudziko rake rakamira sei. Alhamdulillah. Ini ndakuona ndikatotoko muzukuru wako uyo auya semundu anogara South Africa akafika mared coat vanoziva nyika yavo. Alhamdulillah. Ini ndandida kutaura naye saka ndotozwa nyaya dzake mudomo kuti akazitaura todzigona here noti mudomo kuva robe munenge aya satanism yakanyanyisa vazhinji vari kuchema nemapastors avo vazhinji saka kufamba kwenyika ndosaka president of South Africa akati neZimbabwe tine ukapa. Alhamdulillah. Isusuwo futi kuti kana taya kuno tikubatsira vanhu South Africa chiso tikubatsira vazedu. Nokuti maZimbabwe ziyarimo vanobva kuno maxhosa acho tikuyaona saka ngono kuba robe tichataura tevele xhosa acho Malawi chizokenda zvese chasakanisa. Alhamdulillah ndokuti ndayama subhanahu wa ta'ala atina nguwa kutambura. Tinotenda sekuru. Mukoma makadi zvinyi? Tipo zita ndiani? Ndetwa Ngonzashi. Ngonzashi. Kumushande kupi mukoma Ngoni kana museri muno? Kana ndiri kumusha kuZimbabwe ndinobva kwaZvimba. Ndichigara muHarare ndinogara kuside reKwhite Cliff. Saka kunoku ndakauya kuno ku2012. Ndakainogorondedzera pana 2011. 2011 pane dambudziko randakasangana naro rekuti chekutanga kuna sisi vanga vari kuno kuSouth Africa vakanga vauya kuZimbabwe saka vakati garei zvemazuva saka pane bhaketi remvura ndakanzi tora bhaketi remvura unonodira tsvina kumvura kutoireti saka ini ndakatora kubva ndanodira sikongo wabva sisi kutoireti kokubva ndanodira asi ndakati maitiro rudzi ndinonzichera mvura chakosi akatodaidzira ndaambuya mukadzi wasekuru anzodzi yamai ndakati Ngoni ndanotora bhaketi unodira kutoireti pandanotsvika iko pandanotsvika mune tsvina saka zvabva kudaro pasina mazuva ndobva ndakatanga kurwara nemudumbu nekuti ndakapedzera ndakuita tsvina ine ropa dzimara amwe amai vazotokombolera kuti muri kusiya mwana ndichakonzi ndakuita kurola ndakutogara kuseri kwemba ndichipota chimhanya mumastenzi ainanga asati avakiwa. Zvabva kudaro pawakapopoterwa ndopandakabva ndazoitirwa miflawa nemashizha emupichisi nekoko ndomamakamadzikira bva ndazoya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa ndakauya muno 2012. 2012 iye ndakasvikira kumba kwasisi ndo vakanga vakanditoresa passport vakanditumira mari yebhazi ndakauya kunoko. Iwe bhaketa? Bhaketi vavo. Ndagara. Saka pandakasvika ndakasvika kumba kwavo. Ndichisvika kumba kwavo ubva vatotanga kutondudza mutemo yekuti iwe unofanira kuteerera murume wangu chese chaanoda kuitirwa. Saka ndakangotora iti semunhu asvika pamba. But macondition acho ekunzi unofanira kungodira mvura nezvimwe zvinhu ndakazosvika pokuti inini ndakasvika pakukumbuka ndakati kuti mukuwasha iwe uri kutaura mukuwasha ini ndiri chiini mukuwasha unyachingoona zvikanzi hazvina kana basa izvozvo ndakabva ndakoti saka pakaita rimwe zuva rekuti sisi vakanditi yakuta kutonga ndabva ndaenda kumba kwavo ndandakugara kwangu ndega takugara ndasvika kumba ikoko zvikanzi iwewe sei usingateereri zvaizvinge zvichitaurwa nemurume wangu ndakati kudii zvikanzi murume wangu inini anenge aida kuti makuseni umuke uye uchidira motikari mvura kana kuti upote uchiita basa repanopamba zvongomhanya uchingoitiswa zvese ndakangoti but iwe zviri boy here zvekuti unondimhanyisa
uyu ndiani ndavanozama kuvaranidza ini ndiri baba kaindirani semunhu angagara ari stubborn ini ndiragara hangu inini ndinenge inozokuona kuti hazvisikuenderana kuti ndidai saka ndakasvika pakuwapindura vakagumbuka vakandikutsandirana vakasumuka ndopandakatanga kurovana nemurume murume achibva abatwa nditsana achibva abatwa nevavaigarisana navo vaishayana navo pamba ipapo tima ndabuda kunze kwegedi saka ndakabuda ndine hembe nandakati imonera maoko neheti pandakabuda ndakabva ndanzi chienda kumba ndobva ndanodzika saka kumba kwandaigara kwanga kuri nechekuzasi pandasvika ikoko saka uye manje tsana vane motikari kabvomudza kuti ndobva yauya yakandinanga motikari bva ndainzvenga vandandopinda mune chimwe chigedhi zvikanzi wangochitodiwetsadiongochimoti chichichichi ndakati kuinhava yako ndeikwewe dai abuda motikari tatanga kurishana mukurovana murodhi mumwe saka ndakamukurira manje usiku bva danonhunga dombo rihandina kuzorimirira mai ndakati anogona kundikuvadza vananomira nechekure ndopakabva ita advantage maturai hembe neheti vasvikanda mumotikari saka handina kukwanisa kusadzokera ako ndakazoendako mangwana nokuseni ndakati hembe neheti zvinhu zvangu zvakatorwa zvakaendei zvakatakatozvirasa vanga vaasisi manje vanga vakutaura takatozvirasa tikaona kuti zvinonetsa tikati saka zvabva kudaro manje ndakabva ndazogara but magariro andakaita manje ndakazorwara 8 months ndichingoperezeka muiri chikafu ndisina indipa ndakapedzera ndakutengesa hembe dzangu kuti ndiwane kurarama yanga iri nguva yaJune futi iyoyo saka ndakanga ndakungoenda kupostori ndichingonobatsirwa ndichiita sei but kupostori vaitotaura kuti zvinhu zvepanapa zvihombe hatizvikwanisi zvimwe zvacho zvinotonzi ndakai zvakatoitika ndiri mudiki handizozivo kukura kwandakaitaona nasekuru hanzvadzi dzamai ende dzinza rangu handirizivi so far ndakangomira pakati nepakati asi kuziva dzinza rangu kuti riri pari. Okay, kana zvichidzinza nyaya murizive kwava sisi ndevaba sisi ava tosangana kuna amai but kuna nababa makasiyana. Alright, saka izvinezvi ndanzwa nyaya yedzinza rimwe dambudziko ramuri kuti mukusangana naro muri muno muCape Town. Muno muCape Town mune matambudziko kushaya basa naiwo musoro wakatanga 2020 vangotanga kungonzwa kuti zvanosina kunzwisisa kungoita ede kuita stroke but stroke iyaya inazokwanisa kuita zvakazongonosarira zvava kumusoro kumuko ndopandakatanga kungorwara nemusoro saka ndaingobatsiridzwa but asi musoro waramba unongoti kana ngobatsiridzwa chete watodai watodzoka futi saka unenge uchingofamba mumasoro muchingonzwanzi varoda kukupenzai vamwe vari kuti dzinza rekwenyu riri kukudai mofanira kudzokera kumusha vamwe vanenge vachitiwo pane chivanhu chakaitwa pamuri chinofanira kuti chinonengekera mofanira kuti mudzokere kumusha kwasekuru ndokwacho kwandakadzingwa kwandakanzi handidi kuona panapa nenhaya yekuti ini ndakazosvika pana anasisi vangu ndakuvaudza kuti ndatifambei chapozi zvinhu zvinonimirira zvakanaka zvikanzi kufamba kuita sei munhu anozvionera amai vari mai vakashayika 97 makasiwa muri vangani 35 yeah but izvezvi patori neguva ramai risati ratombovakiwa kubva 97 muri 5-6 kudaro mese muri amuziyana baba venyu kana zvakamira sei? Vamwe vanovaziva vavo ndine vangu ndivazivi asi ndogoto ndinopedzisira kune kwakanamboendeswa but magamuchirwa ndakaitwa mumusha imomo musi musha mwangu unoona wagamuchirwa umwe hopedza ndakazomborota ndichitorota iri imba but yairadza kuti haina kuvakwa zvakanaka ndakarota baba ivavo vavesa moto but vairadza kuti vanomwe munhu pandakasvika ndika kuti ndinodziya navo vakandidzinga kati nonovesa vako moto kuro wapedzapera zvakadaro asi vakazouya futi kuhope baba vakandiudza kuti handisini baba vako handizivo pamwe hope dzandii handizivo baba vacheva vapei vakashayika kudara handiti sekuru mamunzwa muzukuru wenyu muchidimbu
nyaya dzacho dzinenge dzabvirawo kure kure ndizvozvo dzichibatanidzwa ndizvozvo saka ndimi muri kuona mudare dare rinokunzwa ende zvinonzwisa tsitsi kushindiwa mwana uyu ini ndangomuona achitanga kukwira mota tichibva kwatatiri kuye tichikuti asaswa mukoma robendadzwa tsitsi kutara ndikatoona kuti chasara akaita zvekutamba anogara mubridge ende chasara akaita zvekutamba anogona kumhanya fungwa nokuti hondo yanosangana nayo kubva kuhama dzake yakakura saka ndichimbo changu chokuti anofanira kupona nokuti mwari nevadzimu ndivo vanoziva kukura kwehosha yechirwere chine mwana chirwere chakachisi chekuti zvakuita zvemudumbu sisu vake vakachenjera nemurume wake asi alhamdulillah tinokuti isusu sedanho randakataura nera tinotora isu tinotora danho rokuti apone zvekudesana nevanhu ndezvimwe zviya asi isusu tinoda kuti apone nokuti hama dzake dzamusimba uyezve hama dzake denera kazhinji chatakaona denera inowanza kuwana makomborero nepaari papa ndikutoratidza zvinhu zvaanoita zvakawanda asi zvakasungwa nekuda kwokuti hama dzakaziva kuti mwana uyu ane chipo vakumutuma kuti iye ageze period yanzvadzi yake mutoireti zvinobasira izvozvo saka ukatasa matariwayo iye ndiyogeza tsvina yeukwasha kana ndikanzi ndiri murombo kana munhu akanzi murombo hazviite kuti ukwasha andiitiswa unhapwa nemukwasha saka ndokoti alhamdulillah asi kana vanhu vakuda pfuma semaonera mukuzviita munombona wemusouth africa nhamba ichiita kuti toda kuromba saka vanoda kushanda nemwana uyu saka ndokoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vachamuitira nyasha vachamboponesa mishonga yavataura nezvirwara kwari kuita mudombo kwese isusu mishonga yacho takaya nayo kuno kuSouth Africa tinokurapa umwene weupera handiriya aya ndinotenda sekuru zvakanaka uchine chimwe chichemo here kuna sekuru kana mibvunzo kuna sekuru ndisati chaninanganacho zvangu ndechekuti kuna sekuru futi vari kuZimbabwe sekuru unofamba futi ndichingodzonzi pane zvakaita zvakaipa pandiri pana zvihombe chambozi hanzi vane inonzi chakaita chitendeso chinonzi ngoni ini ndakatomidza zita rekuti nzingoni hanzi ane dende rinonzi ngoni imi munonzi ngoni makazoonani nemuprofita akandiudzawo saka ngona tiri kuZimbabwe iwo kana ngoni wekufananizira alright tinozviziva kuna sekuru tonzwa sekutaura kwavaita kuti zvinofambiswa sei handiti zvinotendi ngoni against God movhu anopewa mishonga kugeza nemafuta yake anozora ngoni wekufungaidza ubani bakaya nawe ubani mumwe ndewamufutire mumwe wacho ndewamufuti video ndembonomuzi uyu ndiye andonyatsokuziva ndesana pakana kushedzera kumunhu akamira sei ndinopinda shuo aiwa anenge vevengi shamari mufana tinofungaidza kushoka mufana sepa ndisanofungaidza sema ndisa pamarasha vana pastofu kutanga kudini tofamba nenhambidzodzi dzikuze but shiro yangu inofanira kuti vanofanira kumbotambudzika zvidzokere kwavari apaja aona ita zvekupona kuti ndakurizana varo shiro yangu ndinoda kurizana varo kuno kana ndakurizana varo hauyi kuno unoita kunanga dzinoita zvinoita izvozvo but kana kupona kuti sekuri upenyu hwangu uite zviendere mberi wogadzira zvavo zvese kunosora chirwisa nevaroyi tidaiso but asati ndanatone namba yendati mntu uya nematishu kuti ndanotenderwa kwa matishu ndokusanganisa wese nowandirese kuti ndokufungaidza
zvichitenga nyama yese ipende Pesa. Oroyoyomi. uya kupinda pavhidhiyo Ndizvataura. wa Mukoma ngoni endai uko negadzirwa pasinzeni. Mukoma auya apa akagara ngoni, papa akagara ngoni apa. Unombona munhu? Ingoni dzipi kwedzi dzatambudza vanhu. handina because ndinongosungirwa zvinhu zvangu zvese ndotokasorona basa ndandorowana ndotopromiswa kunzi uya udingirikini unototogona kupenda kana imba ine inogona kupenda but unotogona sauripuwa kande kubasa kwacho mari dzinopuwa unenge uchingopuwa dzipamedzirwi dzinenge dzakango unenge uchingoonekwa kunge munhu asina basa but inini ndotoita zvinhu zvekunoti munhu ngarazvionesa kunze zvitoenda kuzokuru but mari aedzerwi ende haufa ukachipuwa contract yekuti usaine ndozvekuti zvaedza mvura yakatonaya totofane nzara zvakatofana nenguva inei yekunaya nei unotoona kuti rendi inenge itonetsa kuti uiwane inge tingoendawo zvekuita mumagadheni munomayadhumu tongoenda ndopo unozogumisirawo mira fanira zvakaita wakomana nenge vamira vaivawa mumarobhotsi vakatomira pamwe ndingaite sei mapromise ebasa ndenditoapuwa kuti rizobude handichabude muri kuti mukoma ngoni munhu pakafa baba ndopakwaya munhu akati kuchafa mukoma wangu akatanga kufa 2001 ndandichiri mupfana ipapo ndopaakataura muromo vakataura vakaungana kudai ndosandiri kuti kuna vanhu vakatasana chimungualamboengo akatotaura vakaungana vana baba vaitomutya vana baba vaitomutya aitotyiwa nemusha wese vavati kuchafa uyu kugofa uyu kufa uyu saka alright besides kumutya ana baba vakazviita seiva ataura vanhu vakabva vatanga kufa saizvozvo kwatosara imi manditi vana baba vainziwo kudhara vaitwa chiwanwa vainge vasingabhirivo zvekuti hanzi kunofamba waiti hanzi mudzimu wemusha ndounochengeta saka wanga vasingatofambiwo vaingoti atosanzwa zvataura mudzimu tozozvataura mudzimu apa isusu takutomuka nekuona mwana mukumaropa ndikutotibatsira takutomukawo nekuona kuti aiwa vanotarira mwana wadiwa mapadivi pendiro vanotofamba vanotoitana nasekuru avo kuti sekuru ndoita dambudziko vanotibatsirwa saka watatitawo munhu munhu anenge achizviitira ega pachake pakwake kuti haini mwana kainge unodawe chechi umwe achiti ndawe saka zvinonetsa saka manenge yakareba zvakaita semuri muno mukepta munhu aronda 15 years mwana 15 years makambirira kufa kutya kwedu ndakatomirira kufa ndikatomirira kufa hati mukuti nhamba yenyu pavanhu vakataura kuti vachafa asara ndimi ndasara kuti vakatotaurwa naabudzi ndingita saka mangomirira zuva renyu chiri sekutaura kwemuru tukatofuma kwaedza makuseni otokuti mwari ngabudzi wotongofara kazodana asingamuka achichika sekuru muzukuru wenyu wamakatarisana naye akamirira kufa komaroba zvinhu ndiri kuSouth Africa ndakati vanhu vakagarika asi ndo pandinogara ndakataura pekuti muroyo hatizike ende vanhu vanotaura kuti sekuru muroyo wedu atidetsa andinotisa vanomuti anzi muroyi wedu kwetoti muroyi wedu so wendinoti muroyi wedu muroyi uye anozvinzwa anobati very good vachiri kutonditya saka isusu tinoti aiwa matara ayo ayada kuimba ndichiteerera mushe muzukuru achitaura ndawanzwisisa mushe kuti munhu ari kumutambudza nemunhu ari kumunetsa maybe atori godomboriyo futi nokuti ari kutomuchautenzadza ane chikero chakanaka chakakura asi isusu tikuti isusu dani riparapa ndekuti iye ndiye anofanira kucheruka bodhusa vanyeko parobati iye ndiye anofanira kupigurura nokuti parapa tine mushoko ndozi tatakozi ndeseketesi seketesi kana chita seketesi kuchichavo
munhu kana ane zvinhu zvake zvakabata inomuchetera seketesi bcause kana iye apedza vanhu inomuchetera seketesi seketesi inoita kuti ropa remunhu kuti ridyiwe nemunhu azviite akuda mushonga wekuti chichava ndokouri manje otoita kuti ndozoti vanhu achitaura kuti ukoma ropa tikuda munhu anoitisa go back to center munhu anokubvunza kuti ukoma ropa tiudze kuti kune munhu ate nganga dzese dzinoita go back to center handiti asi kaitire ndo kakasiyana even maprofita ukavabvunza go back to center anayo handiti asi tinoda nganga inoita go back to center nganga yese inoita go back to center munhu ndo anofanira kuzwisisa izvozvo saka isu tikuti alhamdulillah nokuti lasi uno kana wandibvunza sekuru mushonga wekuti uzoi vadari kutakura uyu ari kushupika uyu akutocha kuenda kudosera ivo varucho ari kumuroya vachatobata kuti peti adzidiwani ngoni auye kuno kukumusha inombe tiri kutokugara kusouth africa aiwa ngoni akatiza chii andimukuzona so matare tukatasisa mishe mishe tinotenda nyika tinotenda africa totenda vatungamiri vaafrica vari kuvhuma kuti isusu Botswana ndiyo atosara kumarobe ndendodesi asi kana chiya ku South Africa paboda ndokuvhuza ayeti ndishi like hila yes okay please help South Africa ukuona saka zvithu zvinoita kuti munhu apore akatiza basi kuti isusu anofana kudzokera iye ari kuzviita zvacho ngazvibve pari iye ngava udze kuti ndidi kana mabakatoverekera vakanyemba ndakatosvika kudare Japan kubva nhasi ndikuvhalawo pake gomba rake ndikufuchira dini kana ranga rakavhuriwa asachengeta kunyika muroya anoda kusangana naye kuzoti aiwa zvokuti tise zefosite ini ndiri kutodarika nevapi ipapo ndozvinoreva kuti vatani ndozvayanoda even Jesu chaichai Jesu akazongorespekta baba wake kuti aiwa baba ndachikumbira kuti undipe umukana baba wake akati iwe kana ndakutotoenda kusvika kuLondon kana ndakutoenda paokay dzokera iye vosi akaziva kuti akamuwedzera mazuva akuenda kwaunofalisa saka zvinokuti alhamdulillah kana akapiwa mukana wekuti uchadibuliwa uyo munhu akamuudza mazuva ekuti urarama ndeaya uyo asi mwari ndiye akasika zvinhu izvi saka isoti kuti iye ngachifara kuti achambonoenda zvoaona ndakoma robert ndayambuka because pana ndakaisika ugano kana kuti waya kuti ndisajambi chiva kuti iwe mangwana ndodojamba alhamdulillah mabasa yataura tinomupa mutombo unogezewa unoshandisa unozorewa kuti zvinhu zvake zvivhurike isi takapia testimony kuti auye kuzimbabwe aita tichi sekuru ndawe zvakangofanira nekuona ndachitaura naye haana kubuda patv asi akati sekuru mabunzo achitaura kuti sekuru ndakatakakangana nemunhu asi nhasi uno ari kutiudza kuti chi do you still want to go to kumaships ndasiona iyi kana une time uya tiende kuti akuti andiri kukumona hapana driver we wamanje kutosangana neshamwari yake asi ndakaya 2 days 3 days ndakamubva so takagara ndikati geza mishonga alhamdulillah munhu iyeyo dini yake hatiti kuzvipira kwake ndiye munhu akataura kuti sekuru mungave kuti kwamunoda kuenda kana kwamunodaita sei dini chake ndiripo ndikuperekedzai auya vana vakakuperekedza esikuru sekuru nhasi hatiri kubuda nemimba sekati sezvo mune mudare ndichasvika kuma5 asi chiona friend yangu iyi isi 10 years ago nhasi yandisenda message kuti uchiri kuda here hatiti saka alhamdulillah makomborero anoya kuda kwemwoyo wako saka iye anofanira kubelieve usachi kuti ndakagara ndikukugeza zvangu asi mwoyo wangu ariko atati ndikugeza futsake iweyo ndakutoenda uya akageza ane faith yake kuti wallahi achambola auya kunoku azvine kuti ndini pandaya kuno kuti ndini mwari kana kuti ndinogona zvese aiwa ndiri kutaura kuti munhu anopora nekuzvisimbisa nekufamba nechinhu chawapiwa ukapiwa mishonga mumwe anofanira kuti ati sekuru udzai bofu gaundiudze futi bofu aite madareka 2 ukuno bofu ari kupindura foni bofu ari kupa munhu madirection bofu iwo watobva munomo hauna kubata mishonga wapiwa 3 mapaketi handiti bofu uda kuti asiye mapepa begi 17 kana 30 asiye futi adzokere futi pane iweyo wamboya kunoona 10 kilo handiti obva ndida 2 kilo kwouziwa obva ndida 4 kilo kwasekuru mishonga yendakangana uri kudazamuka saka munhu anofanira kunzwisisa kana tamba mushonga kuti uyu ndokuzora uyu ndokudya handiti uye ndinogeza mudumbu mako zvichiita nezvinhu wapiwa right iwewe musoro wako ubate wabofu ndo unofanira kubata zimbabwe iri kumubvunza Botswana iri kumubvunza Mozambique iri kumubvunza UK iri kumubvunza America Australia Japan yese iri kumubvunza saka iwewe kuti izvozvo kuti akatikuita kuno ari kunyora obhuka vanhu kuti vapinde mapepa iwe wapiwa mishonga okugeza
newe kuja weporiji pamwe patuma paketi apatiri vapaketi newe kufuga idzi newe kuzona 7 pamwe zvizowapiwa zvangu mapaketi 1 7 akusvika na 4 ko akoshiwa kana 6 kilo kwatogeza futi akoshiwa kana vazukuru ngwarai vazukuru dzikai mweya yakaipa ndinovimba mukomarobi vanhu vakarasiswa pamazuva afurai vanhu achikonzera dadzi tikupiwa amenting chavaida vanhu adzitoda chinhu chakachena ngemvura negagaga adii amenting iyeye vasandukira mukomarobi amenting iye maakubuda zvidhoma maamenting imwe mukubuda zvikwambo muri kubuda buda izvozvo manje mwana uyo ari kubuda ari kumanifest izvozvo profeti uyo ari kumuteera usiku kwese kwese pese pakafumbuka uruwa paya adii ndo pavaikubika ndasuno mwana ari kuita fange balance yakapika munhu otaanza chambola chaula na prophet ini ule na prophet nini alhamdulillah tibona chawe kumangochi gomolo zemangochi likatosana kana uri mfure ndo mangochi ukavulike nasi andijemera nemunhu wamagama kana kanenda Nigeria ndikwange kufokofu ndi chambola ndakatoya ku South Africa ndakaiga basi ende munhu anenge akwenda pray nini mkomarobi wallahi pana badako yaende uno ndakandita zokutamba kutokutakula kuti muye kuno ku South Africa kuyo ndakauya kuti South Africa izive swada anditi aya tinotenda mukomangoni mune dzimwe here shuviro dzaminadzo kuna sekuru kana zvikumbiro zvamuri kuda pane zvamataura nezvavataurawo ivo muchidimbu ya shuviro yangu yange mukomo ndayakanunza kunoko zviri kutondisiririsa zviri kutondinetsawo inini ari kuZimbabwe ari right but unozwa vachiti zvinombodayo but anenge ari right munototaura nyaya mese zvitori right ari right nguva zhinji but zvinoita kunge zviri kudini zvinombouya handiti muzotaura asi kadai zvaizoitoka sekuri pavanodzokera kuZimbabwe mumupa madirections kana yakasununguka ouya kudare kwasekuru ndozoda tikukumbira kuti ndanozoda chido changa chitori chikumbiro changu ndomupa madirections ouya kudare kwasekuru handiti aya sekuru wasvika muchi ende panomwe futi mukomo wangu futi kumwe ari kuno munozwa akataenda kuZimbabwe kunyaradzo akangorohwa futi nebenzi atorino nechisimbi paruoko adzoka kuno kuda kuti adrive mota akatodzona kuti mota iri kubvire kutomiswa kuti mota iri kubvire bva yagadzirwa bva yakufamba nemuzukuru iye ndopaanga ari muhospital achiiswa simbi muzukuru akatofamba nayo nguva yeseyo iye kukodzoka kwekuda kuibata futi yabvira futi ari kuti mukoma wako ari izoswa akaenda kuDurban arotangawo basa angasingaendi kubasa akatanga basa handiti poitawo futi mwana wamukoma wangu wakatanga kushaya ane kamwana kake kamusikana last year kakangotanga ngobuda ropa panapa but hapana pakachekwa kutoenda hospital hapana chaivarewa ngotanga ngobuda ropa yotongona ropa rakuerera kudai uswa iye ndakatombomuudza ndikati andinone sekuru ndozatana sekuru andinone sekuru ndakatombomuudza sekuru achitori kuZimbabwe sekuru ari kuuya toenda tinoona sekuru akatozosondera perera abva angochinja anza ndikunei kwendoda kuenda zvino sekuru zvinoitwa sei varume vakuru ava avapo asisi kutaura kuti amuniki navo mhuri yavo naivo vane matambudziko nditori last born famao ya zvakuda iye muridzi kuti mhuri yake anofamba naye sei bozvo isusu komarobesu tiri chipatara chokuita ndiri ndotaura kuti ndatoita pangu ndasako bose ndakwira ndege kubva South Africa ndichisvika kunoko kubva kuZimbabwe ndichisvika kunoko muzukuru akandibhukira hotela nekuti sekuru ndomubabeki ndobabude muchigara kusvika mudzokere kuZimbabwe ndikapiwa motikari yekupota ichiditakura kubva kubasa kunoko kumatare kunoko kuenda kwandendiri neimba yacho ndatsvagira nemuzukuru yedu uyu manje ngachitsvaga hama dzake aunganidze ziuye kumatare nokuti isu tozibatsira kana dziri kuZimbabwe ngaite kuti iye adzibanenge ziuye kupi kumatare isusu chati iye akamuzukuru akakauya akati kuti ndine ukama nemuye uye akataura ndau yakati alhamdulillah apane pandinorapo ndinomubatsira anopona mazvinzo vangomangwe ya ndazenza hapana inofurira chi ya ndozvatoita ini ndatoona kuti handinga iye mukoma wakandiudza kuno mwana pamunini wari muno mwana siso wacho ana mukoma wacho ana anoese but ndaona kuti ini ndiye munhu andakandiudza kuno takakura takadaiwo tatofungirwa kuti tiri
mukoma tiri matwins takakura tese Eh. iye akapuwa zita rabongo Iwo kapuwa rani. ini ndakapuwa itotoza ndo ndatongofudzawo sekuru ini ndine zita rasekuru wabereka bongo Eh. saka iye anogona kuti mwana kana tiitoita majokisi ndokuti mwana kuti iye achitobaba nogokutobaba iye achitobaba. Alright. Andiri. Aya, saka mazvinzwa sekuru vati mhuri ngaiwechi kumatare. Kungave kuZimbabwe kana kuno. Vakwanisa kuya kuno ngavauye sekuru vachine mazuva. Vasi kukwanisa dare kuHarare ririko. Iwo vari kuwana Durban chatoti sekuru vari kuenda kuPretoria uko mochitopuwa nhamba dzavo kumarobha nasekuru ndoda kuenda kuPretoria kana makwaniswa motobva because kokudhuze neJoburg basi kunokure. Andiri. Aya, pakanaka mukoma ngwani. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.